kuti ukatenga kutambisa gumbo uninga wakuita bodi sumuka tonochite zonchita sumuka kana ndakutanga kutambisa gumbo so bueno bueno ita toni saka amaini vanogona kutonzwa kuda izvi zvitivi tiri muno ndizvozvo mushonga chinogara pai mushonga inogara nawo ukumba sei makachuza amainini chigara chipasitaura gumbo chitamugara sei makachuza amainini guru vese nevakadzi ndozvoda mushonga wacho ukandianzi ndosangana namainini kodai munini angasina kurora maita ipapo ndisingazive kuti paitika paifamba sei iyo kuzati una mbosha iuzo wati une mhosva here mhosva ndiro yandinayo imi papa unosangana feafea nawo kandiita kuti usiku iwo unoita kurara nawo zvokuti pakuyamba akayamba achita zvausiku kumalizira kuchita feafea nawo hanzi iwo wakatanga wachiita zveusiku but une nguva dzakunotorara nawo feafea ndizvozvo ndizvozvo ndakazinge ndatobata demu ndakuda kuti warowa kuma nedemu munoto mushure munge madzimai vazoenda kumasowe vaprofita zvavakaprofita vakaudzwa madzimai avanoda vakada kundivanzira but vakazondiudza chokwadi ndozvikuitika kune mukoma wenyu akundicha gondo waturu ndobva ndati mukoma ichokwadi here chamutsanangura imbobvisai zita rekuti gondo waturika tsanangura zvaitsanangura zvaakaudzwa kumasowe akanzi chii akanzi ndaona imimi mukushandiswa chi namukoma mukushandiswa namukoma mukushandiswa kwamuita mukushandiswa negondo waturu mukushandiswa saka ini ndakazosvika mukubata demo ndakada kutema mukoma makaenda kwavari muchiti chipa makaenda kuvatema nedemo katu chida kuvatema nechiti ndakadhakwa so ndoda kuvatema because inini ndikasvika kumba hapana mukoma zvamunoziva hapana chandomboita kumadzimai yangu basa rangu inini ndotongomwa musombo zvokuti kana ndikada kutomwa musombo ndikatodhakwa ndakutotanga kutovava ndinge ndakutovavira futi ivava ne mhosva dzake idzodzo saka madzimai ndavakasati handeichi uku kuna sekuru ndoti ndinendotiwo kana zvezvoenda karara zvii ndegunogomuka neurume zvii zvoroti dzimwe zuva murume ukatozosvika pakundiona ndichitopukuta mvura iya akatoshamisika kuti ichirudzii vandikazobuda pachena kumuudza kuti stondi zvinogara zvichiitika kutolota bamukuru achitouya ndakarara iwe kuti kana kutorara cheko handitoda ndikatarisa nemurume wangu toda ndikatotarisa iwe asi wamwe muna kumfuna kuone murume wako ndomuda here kana taiwa aini murume wangu ndomude sei uchifarira bamukuru amene zvinongoitika zvokuti ndikangotarisa murume wangu soka kana tiri mumba ndinongonzwa kubhekana nasi ndakafunga bamukuru soka ndinongonzwa kuafarira ndizoti zvii zvinoitika wangu ndakarara nabamukura sangu ndiregerere une zvandakaita ukuvatani wewe ndikuudza sei moyo wako nyaya matoti igadzirisawo sekuru iwewe ubatsirika iwe ungazi kumfuna one mkazi nomuda sekuru bali nyaya ainzisike udanchiletani wewe ndoti sekuru waitese uyakuzi chadiri ndinabomboliwa na bamukuru musango uyakuudza zveshoti ndakarara nabamukuru musango aisipa maza sambe